Hedzinoinhau dzichiverengwa naSikomota Dhoiri. Tichikupai zvizere zvaitika muzuva ranhasi pasocial media. Tinotanga nezvinhu zvakaitika zuro madekwana. Murume unonzi Bhuru wakaisa posti nezuro papeji pake. Aisa posti anotaura achiti kune masofa akatogwa ekrimu akanga asina kubhadharwa. Anotaura zvakare achiti macheya akanga akabhadharwa hafu asi haana kupedziswa. Anotaura zvakare achinyora kuti unofamba munhu uchienda kunze kwenyika iwo uchikwereta vanhu. Izvi zvinove zvakakatyamadza vanhu ruzhinji rwevano pasocial media rweZimbabwe, zvokuti vanhu vakanga vasara vaine mubvunzo vachiti ndiani ari kurehwa, ko unombove aniko ari kurehwa paposti iyo. Zvakakonzeresa kusvikira vanhu vakawanda vatanga kutaura mazita akasiyana-siyana mumacomment section. Vamwe ndo vakanga vofambisa makuhwa kuseri vachitaura kuti inenge kiti iri kurehwa. Vanhu vakaramba vachingotaura vachingoti haiwa ndikiti chete unorehwa apa kungagorehwa ani. Vamwe vakati ndiye une masofa ekrimu, vamwe vakati ndiye une tafura inotaridza kuti yakabva kuchikomana ichi. Pakupedzisira kwazvo chikomana ichi ramba chichidai, vanhu vakaramba vachingoti taura zita kuti tizive kuti uri kureva ani. Zvisinei tichiri panhau yemasofa iwayo ekrimu nemacheya. Kiti inoona izvi yoona makomenzi evanhu anga achitaura. Kiti inofila kuti vanhu vari kutaura iyo inobva yaisawo posti papeji payo. Kiti inobva yapindura ichitaura kuti naiwe Bhuru, taura tinzwe kuti uri kureva aniko wari kureva. Chingoburitsa zita kuti uri kureva Joyce nokuti usasora uchingotenderera. Apedza kutaura kudaro Kiti, vanhu vanobva vatanga kutaura kuti saka zvichireva kuti ndi Joyce ari kurehwa nezvake. Vanhu vanotanga kutaura zvakasiyana-siyana pamusoro peposti dzakanga dziri kuiswa izvi kudai. Pachipedza kuitwa posti, musikana unonzi Joyce unoenda kunoisawo posti achitaura zvakasiyana-siyana papeji pake. Anoisa posti inotaura kuti broke and famous. Vanhu vanobuda neuwandu hwavo vachikomenda paposti iyoyi. Vamwe vanobvunza kuti wauri kuti broke and famous ndiani. Vamwe vanotanga kutaura mazita evanhu vakasiyana-siyana mucomment section umu. Chisikana chinoramba chiseka zvacho. Zvisinei izvi hazvina kubata Kiti zvakanaka. Kiti inodzokera zvakare yobva yataura kuti iwe wakanditorera mari yeGoFundMe yakanga ndakiriyetegwa nevanhu, wakatora mari ukashandisa zvawaida iwe. Kiti anotaura kuti wakadla mari yakanga ichinzi iuye kuti ndikwanise kubhadhara vanhu zvikwereti zvakanga ndatora. Ari kutaura kudaro, musikana anonzi Joyce uyu anodzokera zvakare achinoisa posti papeji pake achitaura kuti ndine zvakawanda zvimwe zvepamafensi zvandichaburitsa kana ukaramba uchinditokonya. Vanhu vakashaya kuti pari kurehwa kuti kudini. Ruzhinji rweZimbabwe rinoramba ruchidzokorodza kuti pafenzi chii chakaitiko, panga pari paelectrical fence here kana kuti yanga iri fenzi zvayo inongorukwa iyaiya kumatapi. Vanhu vanoramba vachitsikirira vachibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana. Iye anoramba asingapinduri achingoti ndicharamba ndichitaura ndikaramba ndichingotokonywa. Kiti inobva yaisa zvakare posti yobva yataura ichiti kwakandibvirira kubva kudhara, kubva ndiri mujere waingotaura nezvangu, uchingotaura nezvevana vangu, uchingotaura zvakasiyana-siyana ipapo pandakanga ndiri kuDhirimbani. So anotaura kuti pandakanga ndiri muDhirimbani ndainzwa kuti iwe ndiwe wanga uri kumberi kweForefront uchitaura zvese izvi. Apa uri mbavhawo newe panguva ino une masamoni aunotonzi wakarisiva akawanda evanhu vari kukusuwawo vausina kunge wakapa mari dzamaraunds. Why uchindiseka iwe uchiziva kuti newe neni tiri mbavha dzakafanana? Chisikana chinonzi Joyce ichi chinoramba chichingotaura kuti ini ndicharamba ndichingotsikirira kutaura ende handisi kuzokwata munhu ende handisi kutya. Chinosvika pakutaura pakuti ndichauya kuZimbabwe ikoko chichipromisa ende kana ndasvikapo pachagwiwa zvokuti patichagwira hapamiri bundo. Naizvozvo ruzhinji rweZimbabwe rwakanga ruri kufara ruri kukwenyedzera ruchiti maiwe kani ko unoenda riniko kuZimbabwe tione mutambo wetsiva uyu wamburida kuzoita kana muchinge masvika paground. Zvichita sekudaro, kunobva kwaitwa live inobayiwa kwaSama ichitaura nezvenyaya idzodzi. Vari pakati pelive kwaSama uku, musikana anokwira palive Joyce achitsanazama kutsanangura nezvenyaya yeposti nenyaya yezvaari kunyora, zvaanga achinyora pamapeji pake.
vanhu vamwe vanomira nesaidhi raKiti, vamwe vachimira nesaidhi raJoyce. Zvichiita zvakadaro, vanhu varamba vachingotaura zvakasiyana-siyana mukati mezvanga zvichiitika izvi. Vanhu vakatotaura kuti weekend ichanakidza uye zvakare zvinhu izvi hazvisi kuzopera zvakanaka. Havana kumira kunge varamba vachisirana maposti, asi musikana Kiti anozosvika pakuti mangwana achipromisa kuti kuchange kuichitwa live ichange ichitwa ichataugwa zvinhu zvizhinji. Vanhu vanovata vachingoti dei kwachikurumidza kuedza, vamwe vanovata vachikweta data kuna vamwe vanga vachihotspota kuma next door vachimirira zuva ramangwana kuti risvike rinove zuva ranhasi kuti vakwanise kuona live dzanga dzichiitwa. Kuchiedza muzuva ranhasi, chisikana Muranda chinobaya live kumangwanani runyanirira chiri kupeji kwacho, iyo live inove inojoinwa naJoyce achizama zvakare kutsanangura divi rake rekuti nyaya dzemari dziri kufamba sei. Joyce anopindura achitaura kuti ari kushamiswa nokupindura kuri kuita Kiti, nokuti Kiti haina payakambenge yataurwa nezvayo, uye Kiti iri kukwana panyaya dzaisingakwani nokuti izvi zvanga zvisinei naKiti. Achienderera mberi nekutsanangura musikana, anotaura kuti ane zvakawanda zvinhu zvaanazvo zvaachada kuti azobudisa kana vakaramba vachitaura. Rudhende gweZimbabwe gwanga guri mucomment section gunoramba kuchingoti buritsa zvinhu kuchitopeshedzera nekutokonyedza kuti zvinhu zviri kunzi zviripo zvibude, asi musikana panguva iyoyo anoramba akatsika madziro. Kulive yaMuranda uku kwakwira vanhu vakasiyana-siyana vachikwira pachidziro vachitaurawo pfungwa dzavo nemuonero wavo, vamwe vachimira vari kusaidhi kwaJoyce, vamwe vachimira vari kusaidhi kwaKiti. Handizozivi hangu kuti mutambo wacho wazopera zvakamira sei. Zvichibva ipapo, mukugaragara kwenguva, vanhu vanozoona Kiti yabaya live ichitaura zvakawanda. Kiti yabaya live ichidaro, atanga nekutoudza vanhu kuti ndichazama kutaura ndakadzikama ndisingatuki kuti zvandiri kutaura zvikwanise kupinda munzeve. Kiti achibaya live yacho anotanga kutaura achirondedzera maitikiro azvakaita kuti zita rangu ndakaona richitaurwa kusvika ndazosvika pakuona kuti vanhu vari kufungidzira kuti ndini rikandiburitse. Kiti anoplaya maaudios akanga abva kune vamwe vanhu vakajoina mutambo wokuchinjana mari kwaJoyce vachitaura kuti musikana Joyce chiri kuvakweretawo mari. Kiti unotaurawo achiti, iwe Joyce rega kufonera vanhu uchiti unoda kutaura neni kuseri uchinda kunondituka, chingoita zvinhu zviri pachena, hatisi kuda zvinhu zvakawandira. Kiti anoenderera mberi achitaura kuti hauna chaunondityisa nacho iwe, uye zvakare haungandiudzi chokukwira ndege nokuti ndege ndinodzikwira pandaidira ende ndaingodzikwira pandodira. Kiti inoenderera mberi nekutaura kuti wakavhara mashopu ukavhara mashopu zvakare mari yaunoti unayo hauna. Kiti yoenderera mberi ichitaura kuti hauna kana imba, unotori munhu anoroja zvozikamwa. Vanoenderera mberi nokuudzana vachitaura mamwe mashoko vachitemana nemashoko ekuumbwa kwavakaita pamuviri. Kiti anoenderera mberi achitaura zvokushata kwaJoyce, oenderera mberi achitaura zvebhodhi yaJoyce, oenderera mberi achitaura zvekuhura kwaJoyce isati zvizivi tangozviwawo ipapo. Tobva tangoti munhu wese akasikwa nemufananidzo waMwari, asi ende munhu wese wakanaka newakaipa, munhu wese 6 feet down. Hakuna anonzi akanaka achaenda kudenga kana kuti kupi, munhu wese mujuru. Plus ndaona vamwe vachikomendawo vachiti kusekana kwaanakamba. Vamwe ndo vanga vachingotaurawo vachingoti mose munopedza 1 ma2 liters foundation muchizora kuti muuye makaita zvamakazora kumeso, saka muri kusekana nakupi nokuti pakati penyu mose makangoshata zvakafanana. Comment section vamwe vanga vachidaro. Chisikana chinozokonkluda live yacho chichipedza chichitaura kuti haachina chekuita nemukomana unonzi Bhuru uyu anove anoita makuhwa, ari kunzi anoita makuhwa achifamba achitaura zvinhu zvaanenge aona kwaKiti zvisinei naye. Zvakare Kiti anosanangura kuti panyaya dzemasofa zvinoitika inenge iri business transaction yekuti uya akati ndoda kuti ndimaketegwe zvinhu zvangu iye asina mari yekuti abhadhare nokuti pane business rate card riripo, kana asingakwanisi iye chikomana anoofa kuti ndoda kuunzawo masofa kana tafura namacheya kuti mundiitire basa, ivo obva vaita basa.
Saka chikiti changa chichiti ina handikwereti chinhu kune munhu ende handikwereti chikomana ichi ndakachisumudzira kuti chisvike pachiri changa chisina munhu aizikamwa. Anoenderera mberi achitaura kuti pane pavakatomboda kuenda kunotora mavhidhiyo pari pashopu pawarehouse yomunhu ndokuona kuti pakambani yake yekuveza pakanga poda kutoregwa mapikicha anova akazovamhanyisa zvisingaiti nemboma achiti ibvai pano uyu munhu haana workshop. Anotaura kuti vamanyiswa nemboma kudaro vachibvapo zvakapa chikomana shungu kuti chinde kunovhura pacho pekushandira. Chimusikana anotaura achiti vakanhu vakawanda kuti vamuzive vakamuziva kuburikidza naiye nokuti akanga asina pake ende hakuna munhu aimuziva kuti avhure makambani akavhura nekuda kwechikiti ende zvakare aitofamba akatakura saga ramapuranga murodhi asati avere pekuitira. Naizvozvo kiti inotaura kuti chikomana bhuru ngachimutende nokuti chakaita kuti azikamwe. Vamwewo ndio vanga vachitaura kuti mukomana bhuru uyu tinenge takambomuona achitanga kuti apinde akamboita zvinhu zvake zvaiita ari kuna mamwe mapeji asati aenda kumapeji kwenyu. Ipapo taita sokuti bvumiranei navamwe vanga vachitaura kudaro nokuti chikomana bhuru ichi isu tinochiziva chichangobva kumesina chichitanga kuti chisvike chichitanga kusvika pasocial media chakatombosheyawo nyaya dzacho chikatombouya tikatombochimakita zvokutodaro sati chaenda kunoshanda kwaKiti. Tichibva ipapo tinobva taona musikana anonzi Grey achita live. Chisikana ichi chinonzi Grey chaita live chichiundura mukomana uyu anonzi Bhuru. Nasi Bhuru ranga risiri zuva rake nokuti anga achigarigwa kona tukona kwa Grey uku. Grey anotaura achiti Bhuru ngaapfeke pitikoti zvakare atengerwe mapedzi nokuti mukadzi pachake. Chisikana Grey chinotaridza kuti hachina kubatikana zvakanaka mushure mekunge chataura kuti mukomana Bhuru akataura kuti iye akakumbira kuti aitiswe mwana naBhuru. Zvinove zvaita kuti agumbuke abatikane nokuti ari kuti hakuna zvinhu zvakadaro aida kuti ndimitire skiti asi panguva iyoyo ndanga ndisiri kufira zvakanaka saka ndina kukwanisa kuti ndiite skiti iyoyo yaida kuti ndiite. Nekudaro akareva nhema ndikatukwana navanhu vese pasocial media. Saka nhasi anga achiti ipei back time yekuti akwanise kuti adzoserewo zvaanga akabatikana nazvo izvi kune chikomana Bhuru. Makakata naye aenderera mberi, vamwe vachisapota Grey, vamwe vachituka Grey, vamwe vachisapota Bhuru, vamwe vachituka Bhuru. Live yazoenderera mberi hayo kusvikira yazongopera asi chikomana chati undugwei. Tichibva ipapo mumastreet umu kunonzi kune masamanisi atizivi ari kunzi atumigwa kune chisikana Joyce. Koita zvimwe masamanisi hobho ari kunzi akatumigwazve kune Kiti. Saka panguva ino kuri kuita sokuti masamanisi ari both sides uye vakamirira kuti vaende kumatare edzimhosva uko vachanosangana nenyaya dzavo dzaita kuti vapiwe masamanisi waya. Saka ruzhinji rweZimbabwe kwanga kuchingoti kwakamirira kuona kuti masamanisi aya achagumira kupi zvakare kumadzitare edzimhosva uku zvichanofambiswa sei. Vamwe vabuda vachitotaura kuti vakabigwa mari dzakasiyana siyana kumagurupu avo emitambo yezvemari izvi. Hatizivi kuti zvichapera sei, tinenge chizokukupai nhau here. Tichibuda ipapo tobva tapinda takananga kudivi reBramfontein kuJoburg. Tiri kuBramfontein kuJoburg chisikana chinonzi Dori chinoonekwa chichita live chiri pakati pemapurisa. Dori achita live anoita sokuti atumigwa mapurisa achinzi amusunge nokuti une nyaya dzemhosva dzekutuka pasocial media. Dororo achitumigwa mapurisa kudaro anota achiramba kuti ina handiti munhu waakupai mapepa aya kuti muzondipa ngaavuye pano. Dororo azoisa posti achiti iye wakuinda oga kupolice station kuti akwanise kuti anonzwa kuti mhosva dzake dzakamira sei. Dororo anga anoita nguva yelive yavanenge achipindurana mhosva nemudzimai anonzi Shumba anenge achipopota. Mudzimai Shumba waita live nhasi achitaura achituka achitaura mashoko akakomba zvisingaiti. Pataugwa mashoko makukutu ekuti
vanhu ruzhinji gwambonya ramba rwakanyarara zvichitadza kuti rokomenda sei. Mudzimai uyu anga akatsamwa zvokutsamwa zviya achitaridza kuti akabatikana uye zvakare anopindura achiti ndine nguva yakareba ndisingapinduri ndichitukirwa vana vangu zuva nezuva ndichitukirwa murume wangu zuva nezuva but handina pandinopindura nokuti ndinenge chidzorwa nevanhu. Nhasi anga achiti regai ndipedzerane nemunhu regai ndipindure nditaure zviri pamwoyo pangu. Nhasi patukanirwa vana pakatukanirwa madzimai pakatukamirwa vana mai pakatukamirwa vana baba. Vanhu vatukana zvokutukana zviya zvokuti zvasiya ruzhinji rweZimbabwe rwakatikana namashoko anga achitaurwa pakutukana apa. Vari mukati mekutukana madzimai shumba kwapinda gogo vanga vachibatsirwa zita ravo kutukwa ipapo. Tavaona zvashamisa vanhu vachionekwa vari mukati mecomment section. Zvashamisa vanhu zvizhinji gogo vachitukawo varimo vachitaridza kuti varimo vari kuzvimirira asi vazenge vachiundurwawo navanhu mucomment section imomo. Gogo ava nematukiro avaita havana kunge vadzora tsvimbo varamba vachingorimo mucomment section vachingopindura ukuwo shumba ichingominda ichiundura yakadaro haina kunge yamira. Zvokwadi vediwe vanhu vatukana kwatukaniwana zvisingaiti vatora mukombe. Vediwe tinokurudzira ruzhinji rweZimbabwe runokurudzira kuti kana muri kuda kuundurana unduranai chaizvo zvikuru asi musapinza vana vavanhu navabereki. Kwese zvako kwamunotukana dei manga muchingopedzerana mega musingapinzi nokuti ukazopindurwa kana kuti ukazotanga kutuka mwana woumwe munhu vanozodzosera vachituka zvokuti unopesera wazobatikana newe. Saka kungove sefu kana muchitukana tukanai pachenyu musapinza vabereki navana vavanhu. Nhasi tahwirira nokuonera zvisingaonekwi. Tichindirira mberi tichinda kunhau dzedu dzekupedzisira. Tatiti kuudzei takananga takapinda mukati menzvimbo yeUK kuti Madhumbe uyu anozikamwa nekupfeka apron yekuita nezvemumba nokumirira vasikana vanoshanda mudzimba wakabatsirwa mwana musikana vaombererewo maoko chiti zvakare makorokoto wakabatsirwa zvakanaka mwana musikana akatomutumidza zita rokuti Mishi. Vanhu vanoona musikana achibva kuchipatara zvake akatakura zvake mwana wake. Zvashamisa ruzhinji rweZimbabwe vachiona mwana akaiswa city belt achangobva. Chisikana chinosanangura kuti mutemo wekunoku ndingatosungwa mwana anoiswa city belt remota. Vamwe ndio vataura kuti haiwa kune city belt racho rinokwana iri harisiriro type recity belt rinoiswa vana vadiki. Asi zvisinei tinotenda Mwari kuti mwana akasvika zvakanaka ende mwana ari mutano. Idzi ndidzo nhau dzedu dzanga dziripo muzuva ranhasi. Tichakupai nhau dzimwe dzinotevera muzuva ramangwana kana zvichinge zvatanga kuti zvikondinya zvichienderera mberi. Mogara makachengeta madhata yenyu kuti muzoona nhau. Kune vasina kuona nhau takupai update rese rezviripo. Tichienda kumitambo yedu. Kumitambo uku hakusati kwave nemutambo wati waitwa sofa. Vanhu vakamirira mutambo wetsiva uchada kuzotambwa pakati Pakiti naJoyi. Saka pamutambo apa tisati taziva kuti achawina ndiani, takangomirira kuti tione kuti uchawina ndiani. Vadikani nevateereri move nenguva yakanaka. Tosangana zvakare muchikamu chinotevera. Ndini wenyu Skomota Doiri reporting live from mukuku wangu kuno kumakiara kwatiri kusuka machembere kushure. Muve neusiku wakanaka.